Nhasi akudanwe anonzwa kwaMurambinda kutaura kwandiri kutoita nemi iko zvino kwaonekwa uyo anoitwa Washman Ncube anova interim president wetriple C akafanira kugadzwa achinzi 90 days vachazoroteta vachisheyana zvigaro nenguva nevamwe vari ikoko. So kutaura kuno kwatiri kutoita ndivo vari kuti interim president wetriple C aonekwa ari ikoko kwaMurambinda ari kucelebrata independence. Zvinova zvinhu zvavhundutsa vanhu vakawanda because these guys veopposition vanozikanwa nenyaya yavo yekuoposa nekukriticiza zvinhu zvinoitwa negovernment yeZANU-PF vachiti zvoni kuti titeedzere zvinhu izvi independence yacho yakahijackwa kana kuti vakatora zvinhu zvenyika vakatanga kuzviita zvepati. Saka vanotaura vachiti kuenda kuindependence zvakafanana nekuatenda rally yeZANU-PF. But chinhu chiri kuvhundutsa vanhu vakawanda ndechekuti these guys vari kuitanga opposition iri kucontrolwa kana kuti vari kuita total against way inofamba naformer president wetriple C kana kuti former visionary wacho wetriple C advocate Nelson Chamisa. Muri yeZimbabwe ndo nyaya ndandakakubatirai kuti mundiudzewo muri kuionawo sei, zviri necessary here, zviri right here, zvakanaka here zviri kuitwa nevarume ava kana kuti ndiwo magumo avo mupolitics kana kuti vanhu vasisina plan kana kuti vasisina kwavakananga. Tell me what you think in the comment section.